Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera naCleopas Chipoto nyaya iri kunzi uyai tirambane pamberi pedare ramambo. Pamusoro makurukota nevose vakatera vedare takumbirawo mumang'ari upinde mudare tinzwe nyaya yako. Pamusoro mambo pamusoro vamwe vese nyaya ndopindira mudare yekuti tirambane nemurume handichakwanisi kugarisana naye nekuti waindituka achindirova pakazara vanhu achitora mari achitumira kuna ex wife yake. muri kuti uyai tirambane kana kuti uyai ndikurambe? Tirambane nekuti takambotongwa zvemumamisha saka pakazoita nyaya yekuda kushiya nezvinhu saka zvikanzi tikati handeitongo zviitira pamberi pedare nekuti tega makandinge matowirirana nechekare kuti tinoda kurambana. Enderai peri zvenyu. Takumbirawo mumang'ari manzwa nhau yataurwa nemumang'ari pamusoro changamiro nemakurukota mambo nemi vese makateerera nhau iripo pakati pangu nemudzimai wangu inhau yokuti inini naiye takasvika pakukonana nenhau yokuti ndakasvika pamba na1 o'clock dzeusiku asipo ndikamufonera akatadza kudaira foni 3 times haana kundidaira foni. Ndikasvika inini pakuti no pamwe kuda mudzimai wangu aenda kushopu imwe iri uko ndobva ndatevera ndikamona asiko ndichidzoka ikoko ndopa ndakamona ari mumba ndikamubvunza kuti wadii kunditaurira iwewe wadii kudaira foni zvikanzi handidairichi new number ndikati iwo ngochizoti foni yangu ndakanganwa kumota kwandanga ndaenda wadii kundidaira waziva kuti murume wako foni haana wadii kudaira wonzwa kuti ndiani iwe uyezve wanga uri kupi akanditi ndanga ndaenda kushopu zvikanzi ndandaenda kushopu unova ndokwandanga ndichiburusa zvidhina ikoko zvikanzi ndandanzwa kuti dhiramu iri kuda kubiwa ndikati right urati iwe wanga uenda kudhiramu uchiti toda kubiwa handiti saka tazopesana papi inini newe rodhi yedu i1 rodhi yedu chi i1 ndopata iwo ndakutadza kukuona papi zvikanzi ndazoenda kuout ndikati ungaende kuout iwewe toilet iri pamba iwewe uenda kuout watadza kudaira foni handiti saka apo nditaurire chokwadi ndokutanga kunetsana kwatakaita nini mukadzi wangu handina kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika aiwa ende munhu waanga anaye munhu aishandira isusu ende nanhasi ndiye waanogara naye instead yokuti iye munhu wacho ari kutori kujeri hake nenhau yangu inini zvese zvari kutaura takatadza kupopotedzana handingarege kupopota nenhau yekuti mukadzi ndakamona asipo na1 kana muchiti imimi ndiwa mugere naye awagere naye uvedza kuti kudii achiti yatirambani murume nomukadzi nhau iripo kudivirai kwake ane advantage yaari kuda kutora inini ndikana ndakatarisa nyaya yake inini asi kuti paakabva ini pandakamubata nechikomba chacho ndakazovabata nechikomba vana chikomba chacho ndakatochibata achitoribuda mumba macho imomo ndinotori nevhidhiyo yacho yandakamutora achibuda imomo ndopandakabata ini pokutanga ndandatora ndikirikiri ndandatora ndichiti ngatisheyane zvinhu nokuda kwokuti paakanditora protection order ndakaona kuti zvaanga akuita anga asingacharari pamba anga akungogara akabuda ndosaka ndakasvika pokuzoti ndiite sei anga achiti hauna umbowo kuti munhu worudanana naye ndiani saka ndikasvika pokuzovabata ndikauti ndii nhinge warudanana naye kubva ipapo ende zvoshuwa ini pazvakaitika izvi paakanditema murume wacho akanditema apa ndobva ndaenda kuhospital nokuzoti abve panzvimbo pashopu ndanga ndisipo ndanga ndiri kuhospital ndakasvika ndaona atuta zvinhu zvese ndozvandakasvika aita handina kumubvunza handina kuita sei ndikasvika ndikagara
kumba kwataigara kumba yataigara ndiye futi anga atira kuti tidzingiwe nenyaya yepamuromo. Tikabva tasvika tikagara tanga takugara uye ari kurumu yake ari kurumu yake. Yachibuda achita zvaanoita ini ndakangogara ndiri mumba. Ndichisvikapo kutaura kuti mudzimai uya titaura tigarisana. Tozwa mistakes aripo asi akaramba. Ndiona iripo. Ungu changabi. Nasi uno amai mugere kupi? Kugara ndege. Unongo yakadi mugere mega? 5 months. Isu tichinzwa zviratidza kuti makambotungwa mukatonga mukapera makarambana here kati muchiri kurambana tangati nyaya yanga ichinzi ticharambana kuno kudare tichitaura nhau iyi takatongwa nasabhuku vanova Jairos vakati handikwanisi kuti nini nditi murambane nhau yenyu inopira kupi kudare. Naya mai ichokwadi here kuti muno mumwe murume wamuinaye? Haine ndina murume. Ichokwadi here kutaura nomurume wenyu kuti makasvika pakutifonerwa makatadza kunge muchidayira foni makasimbo inu nhasi murume wacho nendi vari kunzi muri kupomerwa nomurume wenyu ndiwamuina? Hainhema dzese dzavari kutaura. Baba vati ndakatemwa nechidhina. Ichokwadi. Nautemai chichi. Chikomba chavo chiri kujerizve. nenyaya yacho iyi. Inyaya yacho iyi. Vari kuramba kuti havagari naye. Pandakabata kuti azosungwa nemapurisa anga achitori kumupa mavo. Manova ndiwo pandakavatsvakira futi vagare. Panova ndiwo pandakavatsvakira kuti vagare ivo. Vaite chi? Vaite basa sezvo tisu tisiri kuwirirana panguva iyo. Vafane kuti basa ravo vari ipapo. Takamirira kuzotongwa kudare. Ndipo pavaitora murume uyu vachimuisa chi mumba mavo imo. Ndipo pandakasvika ndikazomubata semunhu anga achidiwa kukoti. Ndikasvika ndikamubata mumba mavo kana vachizviramba kuzviramba pamberi penyu. Murume uyu matai kushandirai? Aindishandira. Achigara ipapo? Aigara kumakomba. Aigara kumakomba. Asaiuya pashopu. Aita basa rei? Mukorokosi. Imi mune mugodhi imi? Ndaisponsa makomba ini. Achikushandirai? Achindishandira. Chimutora semuzukuru. Saka ndiwo akazotora nambuya. Ichokwadi here kuti makatora nemuzukuru? Hatina kutorana isu. Saka muri kurambirana nechii? Kunetsana kwatari chiita ikoko. Mainetsana nenyaya panyaya yemari nekuti pabusiness pakudii kwayo mari yacho vaitora mari vachitumira tsono ndazoenda kueco cash mari yamatumira ndeyei yaienda kupi musina kundiudza ndipo pandakazoona kuti vaitumira mari kuna ex wavo ndaimbogara nemwana wavo wemukadzi wavo wekutanga ndichimuendesa kuchikoro saka one nyaya musikazwa yaita mwana ndikati achakwanisi kugara naye saka ivo vava vasikachandiudzi chokwadi kuti ndiri kutumira mari vava kuita zvekunyenyeredza kutora ndisingazivi vachitora niki mari yacho saka ini chakandirwadza ndini ndaishanda ivo vava kuti ndakashanda kudhara ndoita zvokubika sadza ndindomuka usiku ndichibika ivo vanongoshanda kungomwe doro chete nekutora mari iyoyo. Makaroorwa here? Vakaroorwa. Chii chakaitika kuti muti ndakaroorwa? Vakabvise mari kumusha kwenyu. Vandipaziva here vandiombera here musha menyu? Semukwasha? Vanozivikanwa? Mune vana vangani navo? 2. Okay. Kumusha kwavo nokuziva here? Ndikupi? Kunyanyadzi kwaMutare. Kunyanyadzi kwaMutare. Okay, zvakanaka. Ndiri kubvunza mubvunzo une mhaka hehe. Tingaperedze nguva muno tichitonga nyaya yekuti vanhu mukadzi nemurume pasiri mukadzi chi iri girlfriend nechi neboyfriend zvinogona kuitika izvozvo izvo handitika asi ava vari kupurupura kuti tiri mudzimai nechi nemurume ava vari kuti ndoda kurambira murume wangu nemhaka yekuti izvo ari kutumira mari kuex wife ndizvo zvamutaura ke nzungu ndizvo zvamuri kuda kurambira murume uyu zvimwe zvakawanda chasoti ga tanzwa nyaya yekuti vaitaura vachindipomera kuhama dzavo nokuti kumusha kwavo handambobvira ndaenda saka reason yaita ndisaenda hanzi handidi hama dzemurume ndiri selfish pamari hanzi handidi hama dzechi dzemurume imimi inini saka vaiita zvokuba mari noti ndaiti handitumiri noti mari ndiri kushanda
ava vari kuti mari yandinoshanda nekubika sadza nekuita mabhindauko handigoni kuiburisa ndichienda kumusisa kumusha kwako iwewe kuti ndisapotane nehama dzako nekuti ndiri kuita sei ndizvo handiti ka asi uyo uchitaura kuti no iweweka une dambudziko haudi hama dzangu saka kuti ndiitewo izvozvo izvo ndigone kusapotana nehama dzangu ndakutorawo mari kuecocation chasu ichiendapo ndo nyaya iripo ndizvo pamusoro changamira nhau yavari kutaura haisi nhau yezvokwadi nokuti isu pachizvedu taishanda tiri 2 navo kubika sadza kwavari kutaurawo ivo vakatengera chikomba cabin handiti kwavaiva ndo kwavaisanganirana zvandisingazivi inini handiti vachisanganirana ikoko aiti tichivhara shop na9 o'clock aibuda mumba ndochava kuti munhu waenda kupi aiti ndiri kuenda kunorara kupi kuishopu yedu yekuko evidence handinayo kana hanzvadzi dzacho dzimwe dzinotoziva nhau iyoyo ndo vakasvika vakati handiti ati ari kuuya kuno ende tese tsano tinotora chi takasvika tikaona vasiko tikasvika tikatora mubhedha netime zvese zviripo kwanga vachita kundonorara tikatora mubhedha zvikanzi tsano modzoka tsano varipo here panapa avapo zvakaitika here izvo zvekuti mira mubhedha wakabviswa zvikanzi modzoka na3 o'clock yamunotanga basa motora chi kana vasipo motora futi ndikasvika ndikatora futi netime zvese zviripo handiti ndikaona munhu asi mumba imomo pavakauya kuseni vabva ndo mazuva vabva kutora protection order kwandiri ndikati iwe uri kuti wanga uri kumba uku kumba kwacho hauna kuwanika yanga iri yeprotection order ini kubva vachienda kunotora protection order handitozivi ndani kuti vakabva kumba vachiti vanga vakuwara ziso nehuni vakati ndikuenda kunorapiwa ndikavapa $10 kuti endai munorapiwa dhola iri motenga airtime tichikomunicata kuti inzoti zvafamba sei kwamaenda handiti ini ndakafona foni ikatadza kudayirwa ikakatiwa yakatiwa ndikafona ikaramba mai vavo ndokubva vandifonera inini bheki zvikanzi ko mudzimai wako waenda kupi ndikati ati ari kuenda kukliniki kunorapiwa akakuwara ziso zvikanzi asi ndanzwa sekunge anga ari mumota pamwe kuda anga achikirosana nemota handizivi ndobva ndati ina handizivi ndafonera akakata chi akakata foni yangu zvikanzi pamwe kuda ndomaanga ari zvadaro ini ndakazoramba ndichifona ndafona ndakamufonera inini anga asingadayiri foni ndobva ndatora foni yemusikana webasa ndobva afona musikana webasa ndiyo yavakadayira ndobva ndati ndipe kuno ndobva andipa ndikati kwemi muri kupi musingadayiri foni yandikukufonerai zvikanzi uri kudei ndiri kuya nemapepa ako ndikati mapepa ei ndobva foni yakata ndobva ndafona neyangu ndo akazodayira zvikanzi uri kudei ndiri kuya ikoko nemapepa ako ndikati it's okay ndobva wasvika pamba ndopa akataura zvikanzi ndandaenda kupi kukoti kukoti kunoitei zvikanzi mapepa ako uchamaona ndizoshowa mapepa ndakamaona tikaenda kukoti isusu taenda kukoti inini hanzvadzi yamai vangu nehanzvadzi yangu ndobva vati no vanhu vanofanira kuita sei kutaurirana ivo ndo vakatenga loya kwete ini vakati no iwewe toda tichi vanhu ava vakwanise kutaurirana loya ndobva ati aposiponzesa nyaya kuti tikwanise kutaurirana pachizvedu hanzvadzi dzangu nasekuru vangu vakamudza kuti koiwewe dai murume wako anga anetsa wadii kuuya kuzotitaurira isusu tizive kuti murume wako ari kukunetsa akatanga kuchema ndo zvaakakwanisa kuita haana kuwapinda une protection order ndeyekuti uri kuprotekwa pachinyaya taigara tichirowana everyday saka iri kuti protection order mhaka yawakaone mhangara ako ndeyekuti kudii ndakaenda kumamhangara ndichiti nemurume tiri kunetsana everyday saka ndiri kumbira kuti tigarisane pasina noise alright iye akanga ariko here aya pakumhangara anga asiko aiwa pakutongwa kwenyaya anga ariko but ndakamira neloya ko imi muri kuti senge manga singazive sei kuti kwaenda unotorwa kudare kwabuda protection order kudare chakaitika ndechokuti makaenda here kudare ndakaenda taenda kudare chakaitika ndiende kudare ndechokuti aiwa
kudari ndakaenda pamanyora pamataura nyaya yenyu maita sokunge kuti hamuna kutomboita kudare kudari ndakaenda mutonoigirwa mapepa handi ndizvo pokutanga paakauya achinotora mapepa acho ndakati protection order yekuti ini ndasungwa isamoni haisi protection isamoni samoni iyoyo makazoenda kukuningi kudari ndakaenda ndibva ndobva musi wokutanga makadavira here nyaya yenyu musi wokutanga dati makadavira here nyaya yemukoti kuti mhosva yaikupomera imi ini musi wokutanga handina kudaira ndapoza harina kutongwa ndakazoti pechi 2 ndopakabvunzwa kuti nyaya yako iwewe kuti uyozoripota kuno yanga iri yei zvikanzi murume aigara achindirova ndobva ndabvunzwa inini zvikanzi ndikati no kumurova kwandakaita nini musi wokutanga wandakamuona asipo pamba na1 o'clock Major Street vakazunza musoro zvikanzi saka waida kuti murume wako ati wanga uri kupi taura chokwadi iwe ndocho chokwadi chatikutaura ndokutika Major Street ari reasonable haagoni kuburisa protection order out of one way zvinongoti kweiwe waida kuti udiri iwe uchibvuma iwe uda kupa impression kukoti kuno kuti izvo uyu akango inyaya 1 yandikamurovera handitika yekuti ndakamuona asipo pamba koti ichibva yasaidirana newe ichibvunza kuti waida kuti akuregererei wakaibudire chikumba why did the court give you the protection order iwe panongooneka nyaya kairi tocriticize chakaitika changamiro wangu ini handizivi angu mutemo wedare kuti iwo nemaonero wakaita nyaya handiti asi vakati nyaya idzi dzekuti munhu iye ndiye akauya kuzoripota dare handiti kuti uyu murume wangu anogara achindirova saka iwo usapedze nguva iwo zvikura kuti kana koti yakazoti takumupa protection order izwi rake vakarenzwisisa uri kuti anogara achindirova iwe uri kusaita 1 case chete kuti ndakamuroka 1 koti ikakubvimura newe kuti waifanira kumurovawo nekuti ane musikanzwawo vaizokupire chii protection order uyu ndopati kutaura changamire inini senyaya yematongerwo yakaita handiti ini naye handisipo pokutaura nawo iyoyo lawyer ndiye akanga achipindura nani nawa lawyer rako iwewe ndo vaitaura nevava yandakatsvakirwa navabereki kwete nini it's okay nderako saka toti isiso lawyer rako rakakoneswa totaura tuchidaro ndakoze ndakatogarawo kunze kana iye anozviziva kuti ndandakatogarawo kunze ndiwo wakakoneswa kwete rakakoneswa newe wakakoneswa ndo saka protection order yakazopiwa 1 yabwa chatiri kuestablish parani chokuti iwewe une dambudziko reviolence domestic violence nekuti dapa pasina domestic violence court a reasonable court a competent court hayaizomupa protection order wapapataka yakamupa protection order because zvaikaona zvanga zviri reasonable kuti umupe protection order handitika good saka imi mauya kunoku protection ndoda kunzwa pa protection order yaitaura kuti kudi musataure here mese musadidi chii chiri kuitika nokuti toda kuti tilide kurequest yake chii yaikavha chii protection order yaiti tigare murunyararo mugare murunyararo makapichigara murunyararo here zvakatoramba zvichitoita wese zvakaramba zvichitoita wese ko makadi kudzokera kuti munhu uya atanga kundomusungisa futi ndakatya kuti ndikadzokera anotovharirwa notakaudziwa kuti akatotongwa saka ndakazoudza vanhu venharaunda saka wauya kuno uchurova takamuzongotoshotiri taunganidza vanhu venharaunda tikabva tazoenda kochema kuna vajairos mira munzweka makapiwa yepeace order yekuti musataudzana handirika murigara murunyararo fine handirika saka kana mapiwa nyika yekuti mugare murunyararo iwo ndibvaona kuti runyararo ruri hapana ndosaka ndakazodecida kubuda hangu ndigare ndega asi protection order inoti kana pasina kutadza kugara murunyararo zvanga zvakutaura kuti uyu ari kutyora mutemo wakadi kudzokera ikoko kuti munhu uya uya makama protection order but ari kuramba achityora mutemo ndakatomboudza sekuru wake kukoti ini chandakangoshandisa ndakati munhu wandakazvarira naye nyaya yakatotongwa kudhara havaizongoenda kopika manje uri kuvarambire chii ini hanchangu hangu handidi kuti asungwe
nongodoti isusu tisiyane ndizvigarire iwo zvigarirawo. Mungu. ikati mazvita naya mai imi pachezvenyu nemurume mumwoyo menyu muri kuti kudii? Mangu ine achadi murume. Muri kubvuma here kuti mimi murume uyu akazidhemenjwa nokuda kwechikomba kwomurume wakunga wakudana naye? Ndinoti hongu noti paakarowana ndandisiko. Muri kubvuma here kuti murume akakuwadzwa nechikomba chenyimi? Ndozandoti ndinobvuma asi ndanga ndisiko, ndakangonzwa kuti varohwa. Kuti wakarohwa nani ndanga ndisiko. Noti papakawanda-wanda. Ivo vochozongoraise point yekuti ndiye wanditema. Papatona vanhu vaisvika kuma-15, iva vane gurupu ravo 15-1. Mazita acho ese ndinawo. Iyo mukomana aunga vari 2 nemukoma wake vachida kutora foni. Vachida kutora foni yavanga vatora. Foni yangu vatora nepawindo nehembe. Itori nyaya yangu vachitondicreatera. Hembe dzemunhu uyu wakadzitora nepawindo nefoni. Foni haisi yake. Ndeumwe futi mukomana ustori iyeye. Tazvinzwa mai. Muri kubvuma here kuti makabatwa imimi nemurume wenyu pachena kuti mumwe murume mumba? Ndinobatwa ndinomwe murume. Ivo varotondipomera. Takazotodanana kumashure. Kweto takandibata. Tatoudzana kuti hatichadi. Saka ndimakasenda notara murume wenyu ndane chikomba ndane mumwe murume. Handina kuvaudza chikomba. Ndakangoti sezvo tarambana taakuda kushayana zvinhu. Ndikangoti regai sezvo ndavafuri ndakugara ndega, regai ndingoite zvandoita. Kweto kuti tatichiri tese. Makapanana gupuro? Handinozoziziva zvegupuro hatina. Takangorambane pamuromo. Achivangirika izvi vari kudanhira. Alright, topinda zvakanaka. Now matotaura kudhara kuti imi hamuchaita zvemurume ko imimi? Ini pamusoro changamire nemi vakuru kuti dare nevose vakateerera. Inini mudzimai wangu anga ndiri kumuda. Ko zvino zvakaitika ndezvokuti ndati ko izvi iko zvino izvi ndichiti ndichamuda iye achidanana neumwe murume. Ai taura izvi chaizvi musanzvenge ibvai matotaura. Iko zvino izvi handichadi. Alright, mataura kuti hamuchamuda. Alright, ko iwe uri kurambira chii murume wako? Tinoda zvikonzero. Unoshusha plus unoshusha 1. Chechipiri? Kushanda haashandi. Haashandi. Unorowa. Andorova. Chimwe futi chii? Nekudhisa vabereki vangu kutuka. Andani? Kutuka vabereki vangu. Anotuka vabereki vako? Ndio zvauri kumurambira? Alright. Okay. Kunyaya yako ningi ningi yakausi kumurambira? X. Handi wataura kuti nyaya X? X handingati ndamurambira nyaya iyoyo. Dai asikatori mari kana achishanda otora mari handirwadziwi ndizvo. Asi kuti unotora mari yatinoshanda otumira zvekudanana kwavo ndaiziva kuti patakatodanana vachiri vese nemukadzi yeye. Okay. Saka vakazosiyanawo nezvikonzero zvavo. Saka handingati ndamurambira nyaya X. Munhu wavo ndo hwandaramba. Alright. Ko iwe uri kurambira chii mudzimai wako? Pamusoro changamire nemi makorokota emambo. Changamire wangu nawe yavari kutaura. Ndati uri kurambira chii mudzimai wako? Noti wati handichamuda. Nawe ndakamurambira inini. Ii nawe kuti ndakaona kuti munhu ndakamutsvakira pokugara. 2 oramba achingotora munhu wacho ndakamubata naye ndiye waanongogara naye. Ndo chinhu chikonzero. Usataure nhoroondo. Ingotaura ndikumurambira kuti ane chikomba. Ane chikomba. Unoti kuita sei? Ane chikomba chake. Ari kufambidzana nechikomba. Ndo chokwadi. Ini ndiri murume wake. Chimwe futi chii? Ndichida kutsinira changamire wangu kana muchinditendera kuti nditaure zvaari kutaura izvi zve-ex wife. Mari yaari kutaura kuti ndakatora imari yandakatumira mai vake. Kana achiti kueco cash ndakatumira ex wife yangu. Mune chimwe chikonzero here chisiri zvenhoroondo idzi chikonzero chocho chete ndechemurume yeye. Okay, fine. Zvakanaka.
pachitsika dzechivanhu kavanhu vanopanira gupuro ndo zvamainga kuno izvi kwese takungotsvaga nhongwa izvi imauya kuno kuti muzorambana pamberi pedare saka tsika dzechivanhu dzinokuti ipanai gupuro. Mune hama dziri pana pere? Ndinoda uya. Ko iwe? Ndina hama dzangu dziri kwaMutare. Unogara kwaMutare. Hama dzako dziri kwaMutare. Saka ikoko maida kupanana mangotaura zvemuromo. Mai vangu vanga vauya nasawira wauya. All right. Vanga varakidza gupuro here kuti iwe gupuro? Ya, nauye gupuro papamusoro ichanga. Pamusoro makubuta. Nauye ndikuyaka kuti nditinduwe nawo kuno. Vakanga vari ready kutopanana gupuro. Nguva yacho. But condition yanga iripo muzi wanga vene hasha. Saka ndinoona kuti zvinhu zvanyatsokurongeka zvakanaka. All right, fine, zvakanaka. Saka ndakazoti tiende kuno. Now that mazopora pfungwa dzenyu dzaaright but you still maintain kuti tinota sei ngatirambanei uyai mubatsire vana vanogona kubatsira senguva dzedu dzenhiki vechikuru. Ari kupa mumwe gupuro ndiani? Ndini. Ndiwe uri kupa mumwe gupuro. Zvakanaka. Mukadzi ndiye ari kuramba murume achibvumawo kuti sei achitaurawo kuti ini ndikudawo kuti kundimurambe asi ari kutanga kupa gupuro ndiye mudzimai. Ava ndivo ambuya vako kana kuti ateta unovapa wataurira mashoko ari kurambira murume wako. Tete mari ndiri kuramba Cleopas Chipoto unonetsa unorowa haashandi haana respect kuvabereki vangu saka handichadi. Kubrenda kukupai pamberi pachangamire zveshe unoshusha unotuka abereki vedu saka nhasi ndaona kuti hazvichakwanisa kuti tigare tese gupuro renyu iri. Ndinotenda. Zvakanaka. Takwenda pachikamu chechipiri. Pane vana here? Varipo tu. Unobvuma here kuti une vana naye mudzimai? Changamire hungu ndingabvuma. Ndoda kuti nditaure ndichidaro Changamire. Yes. Ndikuda kuti nditaure ndichidaro Changamire. Ini pachezvangu ndinoti vana ndinawo. Asi mashoko akazotaura pamasure apa. Iye achiudzana namai guru wake anova ndiye murume wemurume wake. Akataura mashoko okuti mwana wokupedzisira uyu haasi wake. Ndewani? Ndiwe murume waanaye. Kutaura kwake saka ina handichazvisi zvokuti kana taakutota zvese taakutoenda kuDSN toona kuti toona kuti mwana wedu zvishuwa zvari kutaura zvishuwa ina handigutsikane nazvo asi kuti zvinhu zvakataurwa naivo mai vacho ina handinga iwe wagara usina kugutsikana nazvo. Ini kugutsikana ndandinako kukuti mwana ndewangu asi pakazotaurwa shoko iroyi ndichifonerwa ndichitaurwa shoko irori. Ichokwadi here kuti wakaburitsa muromo iwoyo? Vanonyepa wado kurambe mhuswa pachena mwana iye wari kutotaura kuti ufanana nawo zvisingaiti. Foni iripo apa kuti muone picture racho. Ora zvakanaka dare hari pedze nguva pane zvizvizvi. Uyu murume wakagara nevana vake vaviri. Handitika zviri kwaari iye kuti apruve kuti vana havasi vake. Isiriyo ndiyo nyaya iri mudare muno. Nyaya iri mudare muno ndiye kuti ane vana vaviri. Vatoda kuziva kuti vanoitwa sei vana vaviri nemudzimai uyu. Patsika dzechivanhu vana ivavo vawakabereka iwewe nemudzimai wako uyu panobviswa nokuti muri kudimbura madimbura ningi mati hatichagona kurarama tese. Panofanira kubviswa mombe 2 dzedanga dzevana mwana 1 mombe mwana 1 mombe. Handitika? Chechipiri ndechekuti pane uningi uyanga aibva kunani pane yeumai hapana. Panobviswa mombe yeumai yevana vako aya. Handitika?
makabvisa well done. Kana makabvisa makagona zvikuru. Makatora naye riri mhandara anga ane vana vakewo saka hapana nyaya yechimanda hakuna anditika. Now kune nyaya ye $300 yanofanira kubvisa iwewe yerusambo wanzwa bababa wakangabvisa baba zvakaitika kuti ndisabvise iye ndiye akatonditaura kuti baba wangu havapsi pano. Okay, bvisa chi yekwamai fine zvakanaka tatopfuura apa. Now pane chinhu vasatatu ndizvozvo aiwa zvakanaka. Saka mombe dzako mbiri anditika nekuchengeta vana vako. Now dare rino kana tasvika panyaya yevana, dare rino haritongi nezvenyaya yevana babata, inyaya imwe koti iri pamusoro kuti anogara nemwana anozodini anozi ndezvenyaya yekoti iri pamberi. Now asi tinongopa marecommendations ekuti kana vana vari pasi pemakore 18 vanogara naamai kusvika vasvika 18. Asi iwo kana une doubt kuti no vana vangu unoenda kwaMajor Street unorayirwa kuti zvinofamba sei awikli. Asi kana uchigutsikana zvako kuti vana vangu ngavagare namai vavo hazvina dambudziko. Asi kana pane dambudziko manje rekuti ava havasi kukwanisa kuchengeta vana vavo nemwero unokufadza iwewe, une kodzero kuenda kwaMajor Street ini ndoda kutora vana vangu ndivachengete nekuti uyu haasi kukwanisa kuchengeta vana vangu takasiyana. Zviri pachena kuti iwewe kana uyu nokuti afanira kuramba achisamarira vana vake uyu, kana uyu achirakidza kuti Cleopas achiratidza kuti haasi kumbouya kana kamwe chete zvako kudare abindi kwete kuti kumba kwako kuzosapota vana vake, une mvumo yekuenda kumaintenance court kunoita izvozvo kuti uclaim kuti yabvise mari yemaintenance. Tababata good. Paita property panapa ndo yavasumudza steriki ava vavira kuti handei tinoningirira iko vanhu vanotaurana zvisiri izvo. Ane mabata muri kupabata. Pane mutemo wakambouya kumashure uko makore mapfuura mbichana waitaura kuti kana wakanotanga kutaura iwe kuti ndiwe wandiramba therefore hapana chaunoita sei chaunowana. Hakuna zvakadaro. Mutemo uyu hauko, wakapera kare. Kana matongorambana makati imi mune pfuma yamukasenza pamwe chete, pfuma iyo inofanira kugovewa zviri pakati nepakati. Tiri kubatswa here? Right. Saka farai kuti ichagovewa pakati nepakati. Mazvinzwa? Hapana anoruza, mese munoona zvakafanana. Asi dare rino iri redu rechivanhu riri harigovanise vanhu property. Tubabata. Property inongogovaniswa chete naMajor Street. Ndiye anogona kuti mune property yakadini oita basa rake. Zvamunoita imimi munongoenda kwaMajor Street nelist yenyu chakati mbudzi 3 mombe 5 chichi zvese zvekaka zvakanyorwa pasi. Tauyo kuno toda kugovaniswa property takambenge tiri murume nemudzimai takaroorana patsika dzechivanhu takazorambana patsika dzechivanhu saka toda kugovaniswa property vanhu vakugovanisai zvakanaka. Asi kana muri mumusha mawirirana zvenyu kuti iwe shamari chitora ichi indichitora ichi, munoziva zvaitwa kare zviyazve kuti mazhanje akazara apa wamana ngatigovane mazhanje iwe nhonga zviri fair handitika. Saka kana muchibvumana zvenyu kuti muite izvezvezvo hazvina dambudziko, murunyararo murugare panenge pane vakuru vanenge vakapoteredza vachikuonai muchigovana zvenyu. Asi kana paita dambudziko remakakatanwa iwe unomvumo yekuenda kwaMajor Street kana kuti uyu anomvumo yekuenda kwaMajor Street kana kuti mese munosumudzana muenda kupi fine papedza.